Timendena. Mambo. Ndine bundu. Nyundu waipunde. Mfana bagwira la usaiza. Njani bagwira la kule kuchangwa. Mfana bagwira abarwa nechando zana akati mkoma ntsvagire basa. Ngamtsvagira basa okinako. Ndisana. Ngamba mari yebhasa akakwira akauya kuno. Abika mafudu vekuti. Ukona? Aure kuda chapreza akuda kuzolenga akura. Akuti meme akuda kusaishangwa. Mfana ndayamtenga sadza every day. Anokutora apa Borodeo. Takamurza Borodeo hapa nawe. Hayi ukunozi Borodeo shiya nditsvage tusete kuseta mabasa. Mambo. Tiwa imari yenyu yekunispamu lazire jembi yaitengwa. Tiwa imari ngoma. Andikuona mimi. Lazire inspiration. Aya. Achiriwa vanochimeme kana vachinge vakunyumbwida handiti asari sana attention meme wiba meme wegwiro mirai. Yo, what up? DJ Tomuka, aka Banyangu in the house. I've got a little something to say about Shachitauga na Mkoma level. Anzi wakantengera sadza. Wakatombotenga usadza zveshuwa. Nguva yacho, but nguva yacho muabvunzewo kuti pavaitenga sadza vaiitirwa chinyi, vaipiwa ma-services echi. Then the only thing that I know is to make music and to produce. Saka Mkoma levels vaitengawo mabhiti edu vachinda vachinorekodha uchi ma-artists avo tanga vabatsirawo semukomana asinganyanisi kugona sterek anozama. But zvisinei haisiyo nyaya yandoda kutaura sterek. Pane song, I think you know the song. Man, but the song is right. This is after I did a whole lot of things. Levels also did some things. Saka ndakuda kuplaya zvakaitwa na Levels. Ndabvisa zvandakaita in pasongi. Right. Tamuka akake kumaflati kumpare kadanzi kabuda nekumatsapi ndisingazoziva hangu kuti nechepapi muchavaona varidzi vacho kuti ndevapi ikaka kanjiva kanjiva. Makangore kutavuka uchitika mudhare. Kari kubuda kumatapi. Iwe.